madoka chere mabuja akanaka tauya anodzanyasi nhau zuva rokutanda mwedzi uno wakakunguru wangomo ndiro zuva rawagopfa wachisiya nyika ino zvakahwadza wazhinji wamwe wagotoendera mberi kubvunzana kuti kohoko naye kubva wagore ra1999 pawapfapo kusvikira izvezvi ribe kumbozikanawo zuva rezvokupiwa nemekedzo wokuita kana horodhe chaiyo heno kuti wakuru wenyika vanozvibvuma chere izvozvi katiringe zviri munhau dzanyasi. Bato roCCC ragoti rowamunangagwa wari kuendera mberi nokubunyikidza masimba yawo awanopuwa nenonzi Presidential Powers Act. Ipapa wagotiwo mabuditsirwo agoita kamutemo kochimbi-chimbi makuno yano ndo aratidza pachena kuti wanoita zvokuremekedza bumbiro romutemo. Heno kuti wachaita sei kana kuti zvichadini tichange takandolinga. Magweta anoita kodzero dzowanhu agoti mapurisa ari kuda kuvhundutsira nokushishidzira nokumbunyikidza kodzero dzowanhu dzinobvumirwa pabumbiro romutemo zvokuti vanokona kuratidzira. Ipapa wagodanidza wanhu wagari wokunzvimbo yoTinod muguta reHarare kuti vaende kowareketa nawo nonyaya yokufuronga kwawo kwokuti wada uronga zvokuratidzira kuti guta reHarare riri kutadza kutekedza zvinhu zvezvino. Heno kuti zvichaita sei ticharamba takaringa. Bato Zanu-PF kugokwe yodzauru ipapa nyasi ranga riri kupa wanhu migoro iribe chinhu yokuti kwaiva govhavhotera pauri kuenda kovhotiwa apa pakaita kunyangariwa chaipo. Ipapa ndo zviri kuitika izvozvi wozeki waribe chawareketa nezvazvo. Kugokwe ikoko pokare kuri kuramba kuchindosikinyiwa tukono nobato roZanu-PF ri nyasi pokare kwaburika imwe vhidhiyo kugokwe sesami wari kuita zvokureketayo kuti kwai munhu wese sabhuku wese anofanira ari pabato roZanu-PF akatoita bato rinopikisa ngaabva pachigaropo pokare nokutoti kwai munhu wese pakuenda kovhota achafanira kuti arekete kuti anokona kunyora kuitira kuti agovhoterwe newakuru womusangano weZanu-PF. Taendesa kuzeki kuti timgoti wachaitawo sei kana kuti wachareketa kuti kudini nozvazvo tinenge tichikunyepai kana paine zvinenge zvaburika. Gurukota Ziyambi Ziyambi ragoreketa iro kuti Hurumende iribe basa nozvakareketiwa zvokuremekedza kodzero dzowanhu noUnited Nations. Wagotiwo pazvinhu zvakanzi izvo zvigoitiwe hurumende yakabvuma zvimwe zvacho asi zvinotosvika 100 chaizvo yakazviramba. Aidi pakaita kunyangariwa wotoziva wototi paribe kana anoremekedza kodzero dzowanhu kuvakuru vehurumende yekoko. Wachiwenga nawamunangagwa nozuro uno wagoendera mberi wachireketa kuti kwai maJerimani akagoba goridhe kumasvingo eZimbabwe acha kubenutsa goridhe ri wachiita zvinhu. Heno kuti goridhe ryo rakabiwa navaJerimani wapi nokuti tiribe umbozvimbwa makore eseya idi pakaita kunyangariwa. Heno kuti waJerimaniwo wachaita sei peno wachabvunza kuti tinyepei zvisvinu tichagokunyepai kana paine zvinenge zvaburika. Kambani yoNet1 nozuro uno yenge iribe kana chibodzi chairi kuita kubvira kunewo wanhu wanoda kufona kutumira tsamba mbozha kana kuenda padande mutande panga paribe chiri kuitika. Heno kuti nyasi zvange zvadini asi yenge isati yabenutsa masaisai zvakanaka zviri pachena. Nozuro tagokunyepai kuti mwanotora mufananidzo mugxininyoni anga ari kuda mari achiri kumbira wanhu kuti wamubatsire. Aiwa wanhu waita karikiriki chaiko kumubatsira kwacho mari yanga achidayo chiuru chibodzi yatokwana. Izvezvi kureketa kuno aiwa ari kusaya kana masoko okutenda nawo ari kundoti Mwari akuitirei zvisvinu zvakanaka zvamunoda. Wakuru wemapurisa wagotiwo wasunga wagere hunde yokambani yokotco kwai kambani inotenga donjei wakuru wayo wakaita chimanja mbudu nokuita zvoori saka wasungiwa. Isu tiri kutoziva hedu kuti aiwa paribe kwainoenda nhau iyi nokutoti paribe anomatope angakone kuchenesa munhu achiti iwo nematope. Kupotsera dope rinotosara riripo. Iwo wakuruwo wanotoziwana kuti wese wana manja anomatope. Charamba takaringa ikwe inoperera iyoyi. Wobhangiro pasi rese wagoreketayo kuti
vanhu vemuZimbabwe vanosvika zvikamu 40 kubva muzana paribe kana mubodzi ari kurarama upenyu husvinu pakaita kunyangariwa haidi. Heno mabiya angu kuti zvinomboita sei, dai wakuru wenyika wari vamwe vanofunga waichinja maitiro yawo chaiko, nokuti izvi zvakaita kunyangariwa. Kambani Premier African Minerals yokuBritain yagobvuma kuti izvozvi ichokwadi kuti kumhera kumabulawayo muno zvirimwa zvichehwa lithium haidi. Nyika yedu yakaita kuti farara chaiko nozvichehwazvi. Heno kuti zvichehwa zvikasatipa mamhepo akatipa mangoda ayepo kare, ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichitekaidziwa sei. Asi wazhinji wagoreketa kuti kana hurumende ikachinja maitiro, kana kuti hurumende ikachinja, ndo pangagone kuitika zvisvinhu zvingabudiritse nyika kuti iitewo nyika svinhu. Ticharamba takaringa kwazvinenge zvichienda. Wabiti wakagoseka nozuro nanyasi zvakareketiwa naMutuli pabodzi pono zvakareketiwa nomutungamiri wenyika nokamutemo kaakagoisa kaye, wachitiwo zviribe kana kusiyana nozvaitiwa naMugabe nguva yese yavanga vari kutonga. Zvinondoratidza kuti wanhuwa bodzi paribe kana kuchinja kwakaitika ipapa. Rekai tigoringe kuti zvinenge zvichidini, asi pakaita kunyangariwa. Tokunyepai zviri kutamba mangwana zvikwata zvonhabvu zvoPSL kunenge kuchitamba ZPC Kariba inenge ichitamba noYadha kuNyamhunga, Black Rhinos inenge ichitamba noHerentals kuVhengere, Harare City inenge ichitamba noMakepekepe imomo Gomba muNational Sports, apawo Chicken Inn inenge ine FC Platinum kuRuveve. Tiringe dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa wanomapepa oZimbabwe exemption permit waita kudichiwa kureketa kuno kwaye wabva wabenhuka wakati wachada kuendesa hurumende yemuSouth Africa kumatare mhosva. Heno kuti wanga waringira kuti izvozvi ndo zvichaponesa kuti wagopuwe mamwe mazuva kugara muSouth Africa, wachagodini? Tichange tichikunyepai zvinenge zvichiitika ipapa kuti zvii zvinenge zvichiitika. kuMalawi mutedzeri wemutungamiri wenyika ikweyo agoti iye wachakwera wakutanda kuita maitiro asiriwo nokuti wakanga wabvuma kare kuti wachada kuita kutonga mwaka miri, asi ipapa wanenge wakuda kuti iye abve pachigaro kuti wakone kugotonga apo kare. Heno ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichienda nokupi. KuSudan wanhu vari kuratidzira watogwarashiwa wanosvika wapfumba mwenyasi nomapurisa zvakaita kunyangariwa. Heno kuti zvichachinja chere kana kuti zvicharamba zvindodaro wachipfa mazuva ese, tichange chikunyepa ipo zvinenge zvichiitikapo. Sierra Leone yahwadza wazhinji wamwe munyika medu wakagoti takabva neko uku kuribe ipwa. Ipapa apa yabisa mamwe mazero pamari yawo kuti peno iite zviri nani kunyadzisako yanyanya. Heno kuti zvine chazvinochinja chere kana maitiro ari kuitiwa zvinhu aribe kuchinja. Isu tinoziva kuti paribe chinochinja, munobisa mazero achibva abenhukapo kare makweru chaiko musati mambobefura, pakaita kunyangariwa chaipo. Heno kuti zvichawachinjirawo chere kana kuti zvicharamba zvakadando. Rekai tigoringa hedu kuti mangwana kunenge kwakadini. Rambai muri kudziwa mabuja nokuti chandochi hwendo huno chakaita kunyangariwa. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau, tiboyane mangwana.